Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makambosika wewe mukati mwenjimbo zematare nayabuya. Nanzi makambosika ere nzvimbo dzematare kana makosi matare nokuti nzvimbo dzimwe takambotsika mumapostori matsika mukati menzvimbo dzematare kuna kusanangurira ivo here kuti pamuri apa pane chikaranga chikerepo hope dzese dzaunorota mukati mekurarama kwako mwana kuzinoitika uyezvo une zvinhu zvakawanda zvaunotsanangurirwa uvete nemidzimu imwe mushoyo kwako asi iwe hauna zano rekuti ugone kuzozviteedza zvinenge zvichitaurwa ndipo saka ndiri kudzoka ndichikuudza kuti dzimwe nguva unototiswa nemidzi chaiyo dzimwe nguva unototiswa uri mukati memadziva mazvinzwa asi chinozoitika mangwana hakuna kwachinoenda uye zvora unobata mukati memaoko mwanangu harinako rinorarama richienda nyange kuti ndizokutarisira kuti mangwana uchange uine upenyu hwakanaka ndiri kupashaya kana rima rakakupotedza remukati mezinza rekwako risina kuparadzwa uchange uri munhu ari kungodzongera sekudzongera kwakuita nhasi uri kutenderera zvekuti nhasi mukati mehama dzako mune mupatso urimo zvekuti handisi kuona anomira nevi kana anoti mangwana ukarwara kana anokutarira handisi kumuringidza ndiri kuona uri munhu akafanana nenherera wazvizvo nhasi zvimbiso zvaunopiwa nevapenyu chaiko hazvigoni kuzadzisika uyezvo kana vakasimba kudai unorwara nechipfuwa poliva chinogara chichirwadza nguva nenguva pamwe chete nemusoro pamwe chete nemakumbo nemusana urobanzwa asi haungazivi kuti zvinhu zvinenge zvichiita iwe unonzi makangwarisa mukati memusha iyo ungwarire mafumo kudokuvira nekuti vakauraya munhu mukati memusha wakanga wakabatana nevanhu veukama hwako uchibva papinda vatorwa futi pane vatorwa nehama dzani vakabatsirana kuti ngarifambe zvakadii zvakanaka nekuda kweushereketwa urimo mukati medzinza rekwako vanhu vemumusha vako mwanangu vakaromba zvimwe zvekuti kana ndikakutarisa ndinozwa urombo vakaromba zvekuti kana vanasikana chaiko chaiko vanoshandiswa nezvinhu zvavasingazivi kuti zviri kubva kuto ende hamuna zororo chero nepamunorara nepamunogara vanoteera chero nepese pamunenge mafamba zvitarise kuti pese paunenge wafamba kuda kunobatsirwa zvinezvi zvazvifambi zvinoramba zviri murima munobva uko uchiita semunhu aoneka kuti chamboenda kuti vaone kuteera maka nekuti vanenge vakaringira kudai kuti aakuita nezveyada kusimudza musoro ngwarire kubayiwa mwanangu unzwa mazuva ndiri kutaura munhu toda ruchengetedzo kuba kuberekwa kumusana chaiko kuiswa shawero chaiyo kana dehwe kumusana kuyo ndiri kunzwa mazwi nemazwi ari kutaura nezvako munzeve dzako uri kunyombwa uri kushorwa uri kuita semunhu ari kuita zvinhu zvakaipa asi zvaunoita zvakanaka kwaunoenda mwanangu handichakunzwisisi uri kuteerwa muri muonai totokurura hangu ndini kundingaitezi
murume hapana mukadzi wezvinhu zvaasingazivi kuti zviri kubva nhasi ukafambidzana nemunhu apa unoenda naye uyu svondo rinopera kana kukupawo pfuma chaiyo kuti akuchengeta unochengeta enda usiweka makawanda vana vasikana mukurarama upenyu hwakadai asi vakuru varimo musha vakutarirai kudai uyezve dzimwe mhosva dziri kubva kwanasekuru panewo mashoko anenge achibva ikoko kune kubundirwa kwemashoko anobva ikoko kune vana vakachengetwa imi vedzinza iroro mukati memusha wakwanasekuru kuri kudiwa zviretswako hamuna kuendesa zviretswa zviri kudiwa chimwe chikamu chekutanga kuti upenyu hwenyu kutambanukirei muri kubanzwa koitawo zvezinza rekwenyu madzibamba ako akaroba mwana undoramba ndichidzungurudza vanozvichodesa nyange dai vari apa ndaivaudza vakasunungura vana mangwana vanochengeteka zvino vakaramba vakakuomeserai upenyu hamuna kwamuri kuenda naivo havachengeteki zinza rako rine mabarika mwanangu vazvinzwa vamwe vana vakadzi vaviri vamwe vana vatatu vamwe vanongozvara vana kunzoko ngembewa vapedza nevana vacho futi hamugoni kuwirirana navo nekuti vanenge vaine zvavakapangirwa mukati memusha iwo zvisisinei nekurarama kwevamwe vana ndo zvakakonzera mupatso pakati apo kokufiwa ako kunoitwa nemusha pagore rimwe chete mumusha mako munofiwa havaposhi vaviri vatatu pagore ribodzi saka muchasarana nemusha mako mwana munosarana nemusha zibambo zihombe riri kusara riripo richiziva zvarinoita mupangire zvandataura nzwisisa vanzi baba vahombe vachiripo vapenyu ndo vakusara vachingova pasi vamwe vana vachipera asi vakamira kudai varipo kuti vafambe nema havadiba ndane kuti vanoshaya kuzonobatwa kuti vataure kuti kune vana ndinde kushandisai havabvumi nitara zvemurume ane rumhanza pano mani mwanangu iwe kusazoziva kuti handina kukurira kumusha kwana baba ndakakumira kusha ikoko ndati kuda chiretswa uko munhu wandiri kutaura kana usingamuzivi amupenyu aripo uko kuri kuda chiretswa ndotaura kare mupenyu aripo anokushungurudzai kusvika zvanaka ende haana kutakanasi kune makuva mazhinji ari pasi kana ndumurwa dzakadai chaiwa dzinoparira mumusha akagara aripo munhu akafa apa ndiri kuingidza munhu rumira zvakafamba sei akaita maonero akaita zvekupisa uye hanzvadzi yangu aita zvekupisa asi wamupisa kudaro wakanomuradzika pambaura vachiti hanzi atsva nembaura ndozvakaitika mbaura wakanomusiya padhuze nekambaura kadiki diki wamurarisa ipapo asi akatsva kubva muchiuno kusvika kumakumbo nembaura iyo ndo mataura kuti tamuna ari pamwe ndiani akakuudza izvo kuti akatsva nembaura mumwe mukomana watinogara nekumara ndiye akachitiudza kuti hanzvadzi yako iri kutsva nembaura hanzi ari kutsva patakasvika pasina moto atotsva kudhara jini rese rapera nembaura zvese jini anga akadhakwa vanhu chero munhu akadhakwa chaiye hanzi kuti ndakutsvai vanhu vari kutaura ngavana vati musiya anga asina kutodha kwakuuraya vaenda muchipatara parinya tabvagara 2 months asvika pakuzodimbo rwamakumbo ndopakazoshaya musi wa4 September mwanangu ndakuudza ndikati poshi chikonzero ndechihama dzako dziri mukati memusha ndati mune hama dzako dziri mukati memusha nevatorwa handinzwawo pekutanga ndati pane hama dzake zei nevani vakabatsira kuti sei tandavapanzwa mwana mumutendo haana kufaika zvine maoko evapenyu kana uchada kuzoziva nekunzwisisa kuti zvine maoko evapenyu ndichaita zvandinoita zviratidzike iwewe nzeve dzako gara wakadziteya hakuna munhu anourayiwa sekuru nangwana zvinopfuka zvinzwa wafamba pangani uchipangirwa nyaya ndiri kutaurai
Pakawanda. Kuti akauraiwa. Pakawanda. Ndizvo. Asi wakanga waudzwa here kuti pane hama dzake nevatorwa? Tawataudza. Dare rapera. Kwasara kugadzira dare ripi? Ndizvo mwanangu. Kwasara kugadzira dare ripi? Irori. Zvionekwe pachena. Ina handika kuudze makumba. Handinhingi. Wanonzwa? Asi chasara kugadzira dare ripi? Nekuti nyaya dzakadai kana vakambouraya uyu nenzira iyi mangwana vanouya kwauri. Ukauraiwa futi neimwe nzira. Famba chinyari yeunosvika. Chichemo chako chinonzwikwa nevadzimu naMusikavanhu. Zvichaitika chete. Saka iwewe ndikupa bvunzo. Kwawakafamba iwocho uchipangirwa kunzi mumwe ane hama dzakauraya nevatorwa. Wakazvitora sei? Wauyawo futi pano ndongokudza zvimwe chete. Wakazvitora sei? Ndakazvigamuchira asi kuti chandiri kuda ndiri kuti zviratidze zvega. Kune vakauraya. Wawakaudza ivavo pakutanga vakakutaurira kuti ndo zvakaitika. Vakadii kutadza wakadii kuratidza? Kusazoziva unenge uchitsvaga rubatsiro zoziva kuti munhu anenge zvinenge zvakamira sei. Vawakakomberere kuti ndiratidzei? Matakafamba hedu mumapostori. Komana. Nyaya dzakadai dzadziri mapostori bese. Idzi dzinoda mushonga. Handi kuti pawapo chawakaurayira munhu. Ndiani anoziva kuti mushonga here? Ndizvozvo. Kana kuti wanga huri hutsinyi? Ndizvozvo. Kana kuti mune zvamamanetsana? Ndizvozvo. Moti tomuuraya mumurongera. Ndizvozvo. Ndiani aizviziva? Hapana asi toziva kuti Ukazoona pano panopinda hama dzako ivi, hama dzemunhu nevatorwa, tingatibatsira nekuuraya munhu. Ranga riri daka kai. Vakati anozviita handinzwaro chirika temudini. Ndizvo here? Ndizvozvo. Ndizvo zvakaitika zvandiri kuringidza pano. Ndizvozvo. Ndiri kuona manja evatorwa, ndikuona manja echinyi. Munhu wemurume kau akatsva uku anorarama here? Kwete. Anofa. Nekuti chinonzi munhu wemurume ndeipapa ndo pane upenyu hwake. Akapiswa ipapo anorarama? Kwete. Anofa. Mai vako vari kuti mwana? Ndavasiya kuno. Wavasiya vari kuti neupenyu hwemwana wavo? Wandokuningira. Wakutotsvaga rubatsiro toti zviite. Ndokudi? Wakutotsvaga rubatsiro kuti zviite. Vadii kuuya pano? Pane kwawaenda. Vaende? Kunana sekuru. Nana sekuru ndeu? Ndadzidza amai vavo. Waitadza kufambira nyaya imwana akatsva? Handisiziva hangu tangoti sezvo mabatikana rega ndiende nasekuru. Aiwa, kubatikana kwachiko ndokuri kunzi naChangamire. Vatadza nekubatana newe vachiuya kuzobvunza nyaya yemwana wavo vombomira nekunoona hanzva dzavo. Chakakosha chii kufambira vanhu vapenyu nekufambira munhu akafa? Kufambira munhu akafa. Saka vaenda kunoitei kunazvadzi dzavo? Kusazoziva hangu. Vachidimbo ndapedza. Pane mwedzi 5 vachingondifonera kudzimara vazotipa mwana. Naye mwana ndiwafirwa nemwana iwe. Tomboti haana kutsva, haana kupundwa, angonga akafa. Chii chinokutadzisa kuita chido chekuti ufambire mwana wako? Zvinotoda iye achizvipindurira muridzi. Handiri kungoti chii chinomutadzisa tafambirawo mwana wani wake kuti sezvo wanza kuri kuenda unobatsirwa uko chiriga nekuti hamusi kuri pamakwati chirigai ndimhanyewo ndinonzwa kuti mwana wangu chii chakaitika. Ndo pane mubvunzo ipapo naisekuru hanzvadzi yenyu iri kupi? Handizikuziva kuti vasadii ndashira kuziva kuti pafambiswa pamwe vacho kuti vanobatikana here because vanoti pese patinofamba vanonyanzobatikana zvakanyanya manje.
Saka uzopedza pese matara pamunofamba wanobatikana zvakanaka. anyanya zvekuti munhu anenge ambochema. Unoona. Saka pamwe zvine zviri kuwaitira muchizvi. Zviri nani kuchema uchichemera zviripo. Ukachema uchemera zviripo uchichema chungu uchiona kuti une chawaronga here mumashure memisodzi. Misodzi hatirambi kuti vanokurisai asi mumashure memisodzi wafungei. Handizve toda kachinhu zvinooneka kuti kana wapedza kuchema saka uchaita sei. Ndozvandinoda ini ende ndozvandotarisira. Ndozvandinotarisira zvinhu zvakafanana izvo. Mumwe mwana haangafambi nemumwe mwana nasekuru. Ko baba wemwana wacho varipi? Sababa notofungira kuti pamwe neruoko panzvadzi yangu. Asi variko. Havabvumi kufamba. Havari. Kubva patakawiga vasati wambofona kuti tofana. Saka mutai chimbiro. Havasati. Nanhasi. Makambovaudzawo here kuti toda kuona kuti munhu yakafa sei, toda kumbofamba, makambovabvunza uye. Takaudza kuti toda kufamba anoona kuti hanzi ndichava. Zvandakuudza wazvinzwa. Tati pane ruoko zo. Basi. Ndindatanga kuzvireva. Maprofita akaikuudza izvo. Ini ndiri muprofita. Saka asi mweya wakafananaka. Ndizvo. Iwe semwana naamai vako apo andingazonongedza hangu kuti ndiuzvo. Asi kuona ruvengo rwasvika ipapo waoma. Munoziva huku kange yakandira mazanda ayo yechivanhu iya inorarira munozviziva. Yapedza kurarira inotsutsуnya munozviziva. Yapedza kutsutsуnya izodya nhiyo. Rupanzwa here. Ndapanzwa. Zvino mwanangu chisingaperi chinoshura. Chimwe nechimwe chine nguva yani yacho. Ndiri kukumbira wangu mubvunzo. Ndotonzwa tsitsi ndakakutarisa kudai. Wanzwa nekufamba nekushinga nekuda kwerudo rwauenda rune hanzvadzi yako. Asi ndiri kukumbira wangu zvandisina kutaura. Undiudza kuti mubvunzo wakadii. Nguva yemubvunzo nezvichemo. Ipamba musina kunzwisisa pane zvatakandobvunzai. Aiwa kutsanangura ndikoko ndinobvuma. Asi ndakuda kuziva kuti chikumbiro changu ndechekuti ndoda kuti ndimutsire hanzvadzi yangu. Iye ndiri vanhu vakauraya, vakamuuraya. Atizvitanga kuzvitaura ndini. Mazvinzwa. Sachema zvichapera. Vanhu pasi pano vane mwoyo yakaoma. Kuona dzimba idzi kudai kumira kudai tikabva uku chero kuno kunosvika uku. Mune zvirwa zvinoitika zvakawanda mudzimba umu. Nyarara nguva ichakwana. Mizimu naiye musikawana chakupindura. Kana iye wacho ari pasi ndinomumutsa. Wazvinzwa? Uri pano ndichikuitira zvinhu izvozvo. Ndichakushereketera. Usacheme. Chikurwadzisa chipfuwa inhau yekunyanya kufunga. Uri kunyanya kufunga maningi. Siyirawo mamwe matambudziko kwatiri. Turirawo kwatiri. Kwawakaenda ukanoturira nepandiri. Ndiri kuzviona. Handingakwanise futi kutokuyedzera ipapo. Tune dzimwe nyama dzakatoka. Ndozviziva. Ndozviziva. Ini ndinopenda kai. Hazvina mhaka mwanangu. Chisingaperi chinoshura. Chaona mumwe nemumwe akaita zvinhu izvozvo. Papa naenda kuti kana chero akabasirwa chero akuenda. Tikanga taakuenda mukati memababa. Samusiye munhu iye ndine zvandakuti anoita. Ende unoziva mwanangu dai waiziva vanhu ava kare.
musati mamuwika pane zvinoitwa manje munakwanisa kuzviziva akavigwa asisina makumbo chikavigwa chaachibenga sanitsikani kuchechi vaninamatira mvura ndizvo isusu tinosimudza riri pasi tomasiyanira takazoita nechini nivo machechi tinosimudza riri pai haazoroko ndikamutso haazorori ndikamutsa anoshenaira haazorori saka uri pano nini sekuru mune mubvunzo iri pane zvandiri kutaura izvi hapana hamubvunza asi ndo zvakangofambira kuti zvitike sekudaro makona adzoke nekuti munhu angatakuri mimba kwemwedzi mupfumbamwe vanhu mozongomuita zvinhu zvakadai dai ndanga ndirini ndanyepa dai vasi kutidaira kuti kwatafamba kwese ndizvozvo pandazongosiya ndi pekuti handichakuudza ako kuti ndiani ndiani asi chirahwe ndareva asi zvisinei vakuru vanotaura kuti chero munhu akaberekwa anongofawo pachidimbu ndo zvatiri kutaura munhu akaberekwa anongodino hakuna munhu akazombochembera pano pasi chero ukaonerere pa chero ukadii uchazongofawo ndizvo toda kuti urarame nemashoko andakuudza nhasi iwe uri kufambira nyaya idzi bata muromo wekubani kusvika zvazoitika zvandichakuitira pana ndichazokuudza handisi kuzokuhwanzira ndiri kuzokuudza kuti isa izvi neizvi isa mazita aya neaya ukaona ichi neichi chinenge chaitika ziva kuti nyaya yatanga handisi kuzokuitira zvinhu zvokuti ndiri kukuhwanzira ndichakuudza mbaibai sezvo wauya pano kuzomudzirwa ngozi ndichakuudza zvokuita wakwanzwa ndotenda zveupenyu hwako uchabva pano wagadzirwa haudzokeri kana ivo sekuri havadzokeri wakadaro vane zvinotowanitsawo ipapa munhu wese anongobatsirwa saka pari zvino munondimirira panze yapo kana kuti hameno uyo achida kutaura nemi kana kuti ani hameno ndizvozvo asi pari zvino ndati ini pangu ndasuka Don't
Thank you.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV